wamekuta. The Bible says ndokupa waona wakati ndiye murume uya ataisiwa chikara kumarira akati ndiye muya uya ataisiwa chikara kumakura ashikanzi ndiye vanhu vakatanga kuitirana nawe. Let me declare ndakamira pano uchibva pakuruseti ino vanhu ngavanyerane ngavatunzane pamusoro pako. Uchibva pakuruseti ino vanhu ngavatunzane pamusoro pako. Vambokuona wakadya hwindo dati vambokuona wakadya hwindo vatunzane kuti ndiye mbuya vaya here vaonewo sola iri pamba penyu vauye kuzochachisa mafoni pamba pavo vabvunze kuti ndingaisuzenerava nepava noti vanenge asiriye ndine mhandara here pano yakata wakapfeka zigauni chena richinjejera pasi madziketa achiremerwa madziketa achigogonera voti mwana wamaisuzenereyo mwana watopias hereyo vamwe voti haasiriye. Ipapo pachirohwa ndakainamatira nyaya iyi ndakaikumbirira nyaya iyi ndakainamatira nyaya iyi ichirohwa pamuchato wako pairohwe pamuchato wako. Vanhu ngavatunzane kuti ndiyo here vaya vakaita hakurundeke vachibva kuti iri mhiri kwamakuva. Vanhu ngavatunzane vachibva kuti vana wako avadhokota yesu vachibva kuti vana vako vamabusinessmen ngavatunzane after this break vachiona rigioni chakagara pasi vachiitirana nharo. Ndinoisa masofa mumba mako handinoisa masofa mumba mako ndinoisa nyama kumba kwako ndinoisa mabhurera kumba kwako ndinoisa zvirugu kumba kwako. Vachiuya kutenga mabhurera ngavatunzane kuti ndiyo here vaikwereka ndiyo here vaigara pasuo ngavatunzane vachabvunzana gore rino. Hayayayayaya mafitirwo wakaita nekuchata iwewe mafitirwo wakaita nerenji rovha mafitirwo wakaita nekahonda fiti wakapitwa manekahonda fiti ripari padhuze nehaifai woti wakafitwa mane mari wakafitwa nekuita mbinga wakafitwa nekuita shopu yako wakafitwa nekuita musika wako wakafitwa nekuita project yako wakafitwa nekuita project yako. Ayayayaya usingachamukire kumaraini wakumukire pazviruku zvamazai uchipendera pazviruku. Ndiyana akatirambidza kuisa maoko muhomwe. Haiwe shamari kana mari yavapo kane kasitepi kemari kakanzi kasitepi kenyasha ukati kune nyasha tichakupfekedza kune nyasha tichagara vana vako. Hakuna mwana wako anoita rombe hakuna mwana wako anoita tapi hakuna mwana wako anomitiswa hakuna mwana wako anoramba hakuna mwana wako anofoira. Tinoramba nezita raJesu vachabvunzana gore rino.